of building our country ourselves. As we stand here, make it a point that I am a Zimbabwean man, I am a Zimbabwean woman. I have a responsibility. When I leave this country and I die, I should be remembered for having contributed to the construction and the growth of my country. Usayebukwa kuti ramasare rakazofara itiroya. Kwete. Yebukwa namabasa akanaka okuvaka, mabasa okusunganidza vanhu. Nyika yokwako. This is what we are doing. We are also, I've talked about agriculture, I've talked about energy, talked about mining. But kuvaka nyika koda dzidzo. We have introduced innovation hubs at every state university. All our state universities in this country, we have innovation hubs. But hubs are innovation hubs. Tunoisa mari pa university. Toba kadzimba zakawanda tiza magetsi nemvura. Toti mwana komana kana mwana sikana, you are allowed to dream. Dream to produce a product. Dream to produce a service. Oindapo. Whether I succeed, can I succeed? As we want our boys and girls to dream and they produce products. The countries in the first world, the countries in the second world, they developed their countries through science and technology and innovation, producing goods for themselves, goods for their communities, goods which they needed. So we here, kana wada butsu usarota kuda kuinda ku Japan kunotenga gaigadzigwe muno. Kana wada ngwani sei usafunga kuinda Britain kunotenga gaigadzigwe muno. Chese chatinoda muupenyu muno ngatitsvake kuti tochigadzira sei. Pane kuti tinofunga tichafunga zvimwe tine vakomana vedu vatinoendesa kunze kundofunda vouya noruzivo tovatsigira togadzira. We now have industrial parks at every university where every day, every week we are testing new products produced by our young talented boys and girls. The children of Zimbabwe are talented. Very talented. We should support them to build their motherland, Zimbabwe. Taifunga kuti nguva yese kana toda kuziva kuti gore rinouya mvura chanaya sei zvikuru sei pakaitika 2019 cyclone idai takauya kunoku kuchimanimani nekuno kuchipinge kwakaparara hama dzedu over 650 people perished. Another 600, we don't know what happened to them, but in terms of the law, we have now declared them that they also perished. Tikatora vakomana ma scientists, vakomana vedu, boys and girls, tika create a space agency ku university. Saka tavaita zazvo iko zvinoda funga makanzwa kupera kwagore rakapera. Pamwedzi unotevera uyu waJuly takatumira chitundu musere chagadzirwa navakomana vedu chava mudenga umu choti mve koti icho ndechekuamerica ko icho ndecherussia ko icho Zimbabwe chitundu musere takuwa navo information yekuti kunze kwakamira sei tisingakumbiri tisingatengi kune vamwe. So the philosophy that nyika inovakwa nevaya ndo zvatiri kutevedza isu veZANU-PF. Iko zvino izvi tiri kuinda kusarudzo. Zvatiri kuinda kusarudzo uku
kune zvikuru sei mumadhorobha, makanzuro ose mazhinji ekumadhorobha haasi mavoko eZANU-PF. Rwendo runo out, out. Tovhotera vanhu vedu vatinoraira vanofunga vanhu, kwete vanoenda kumakanzuro kunoba, kwete. SemuHarare, kumaHarare mandogara, there is no collection of waste. Tsvina haikolekti mvura vanhu vanotambura, asi konzi tirisisi kana chimwe amene zvimwe zvipati ngavaende. We must vote for our councillors, so ZANU-PF, which is focused, which has the interests of this country at heart, will deliver. We are a party, a people-centered party. We don't get instructions from anybody. No other country or leader outside Zimbabwe can tell us what to do. We decide for ourselves, for the good of our country, for the good of our people. We are committed to develop our country. Tisataenda isu tiri kuti kwamuri imwe vechidiki muri pano. Look at how we are committed. Manzwa kuti since 1962 hasina mbopinda basa munomo pamurungu. Techingwa muno musangano. Chifamba nendima mumusangano. Vakainda vakuru vedu vanofara, vanoziva kuti vakasiya amadhodha. Tichidhonza. Zvino isu tiri kutambura, ndaunzwa musikana anga achita poema apa kuti vana vechidiki vakumwa mutoriro. Zvino zvakanaka here kuti siye nhaka yenyika ino kune vanhu vakasitika. Pasi nokustika. Pasi nokustika. Kusimudzira nyika ino tinoda vana vanoteerera. Vana vane gwara. Pano patirisu nevamwe vangu patakakura tairogwe mpama kana takanganisa. So ndiri kunzwa kuti kune dzimwe nyika zoda kuti murare yekwavo iuye kuno kwedu. Yokuti kana mwana akanganisa musarova. Ndezvo kwenyu. Mwana kana akanganisa sasanga atitasa. Ndokuti avakike iye mangwana avo kana aziva nevana vake anoziva kuti kururama kwaakaita akarurama nokudigwe mpama. Hama dzangu, hatibvumidzi kufamba kana kwavira nenhangire dzedu idzi. Tinofana kufamba kuchakachena. Ndoda kuti kuna vatagwa namai vedu vemusangano, comrades, candidates akawina pasarudzo taita mumusangano medu, muvatsigire. Pane vaidavo asi havana kubudirira. Batanai. Iwe Pauri hapana pamuri paparo ndindaka foma musangano uno hapana wakaujoina. Saka tevedzera murayiro urimo. Kana wakundwa otsigira wawina, iwe wawina usasora wakunda. Batanai. Mangwana uchapinda avo uyachidzekera pasi. Ndo mafambiro atinoita. Ndo inonzi democracy. Toda kuwina zvigaro zvedu zvose. Manzwa komisama vedu vachitiwo tati vane 74 seats dzekuma councillors dzatatotora vasina kutikwikidza. Saka pa election iyo kuno kumati inonzi constituency yekupi Mutema.
Mutema Msikavanhu constituency. Ngaibuye kuZANU-PF. Tawirana. Amusi kudavira mapindu nemoyo wa region ere. Davirai, tawirana ere. Hallelujah. Movotera candidate wenyu weZANU-PF. Zvichemo zvenyu munenge munazvo napo zvichemo panapa. Na minister venyu vaitaura kuti kune road dzinogadzirwa. Kune nzvimbo dzine nzara. Zvose izvozvo zvinokwanisa kugadzirwa. Tine huronga hwokuti kubva pavillage infact dunhu rimwe rina mambo rina headman rina sabhuku. Hapana mhuri ingata nzara kasozikamwa nevatongi varimo. Kugova kulocal government vana ma-structures guma pana councillor pa ward. Vanokwanisa kuziva hatina munhu anofanira kufa nenzara nokuti tinacho chikafu headquarters. Information ikakwira neronga yakauya kwatiri chinobuya. Ndo zvinongodikanwa chete. Nokuti ZANU-PF is for the people and the people support ZANU-PF. Ndo yakaunza rusununguko mukati menyika ino. Pano ndanza kune ma-affiliates akawanda. Handichina nguva ndinokutendai. Kunonzi ma-affiliates awa Young Women for ED, Young Businessmen for ED, kudawayo kune Izangoma for ED, Nganga for ED. Zvose zvototambira. Mama udzwa kuti under the Second Republic ta create zvigaro mu parliament for the women, zvigaro mu parliament the youth, and so on and so on. Mama taudzwa zvose masanangurirwa. Saka vakomana ve-youth tine 10 sisi dzavo, madzimai 60. Ku lower house uko ku senate kune 60 futi,